Tokuchingamidzai zvakare vadiwa vateereri kuchirongwa chedu konhai pastor. Tirakutenda vatanga kutibatawo mukati mezuva ranhasi. Mwari akukomborere vagara vatiinawo, Mwari akuitire zvakanaka. Ngatisaregedzei kuramba tichitumirawo dzimwe hama dzedu vane mibvunzo pane zvatinenge tataura. Musatya zvakare kubvunza, rambai muchibvunza ndokuti tirambe tichibatsirikana muuwandu hwedu. Nhasi zvakare tirakupindura mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu pamusoro pechidzidzo chatakaita maererano nevakafa. Takadzidza mukati mebhaibheri kuti vakafa havana zvavanoziva. Vazhinji vedu ndodaira takabatsirikana zvikuru tichiona nemaresponses atiri kuwana. But pane umwe abvunzawo zvakare mubvunzo uri kubva papfungwa iyoyo sekuuya kwawaita. Ko nyaradzo inotenderwa here kuitwa nebhaibheri? Ndo zvauri mubvunzo wacho. Nyaradzo sezvo tati isusu vakafa havana zvavanoziva, ko patinozoita nyaradzo paya zvinenge zvakamira sei? Now vechirungu vanobva vaiti memorial service. Ndautanga ndaverenga mavhesi mairi atakaverenga kakawanda patataura nyaya yevakafa, then ndozodzoka pane pfungwa iyoyi yenyaradzo. Inifirika ndingoverenge 1 chete riri kuna Ecclesiastes chapter 9. Ndariverenga ndofunga kake chi10 irari. Vechirungu vanoti up till the time. For the living know that they will die, but the dead know nothing, and they have no more reward, for the memory of them is forgotten. Nyaradzo inotonzi memorial service. Bible riri kuti the memory of them is forgotten. Now regai ndidzoke paizwiriro rechishona ratinoshandisa rekuti nyaradzo. Nyaradzo itsika yechivanhu yakabhabhatidzwa ikagamuchirika nemakristu kana kuti kuchikristu. Tsika yacho yechivanhu kutanga chaiko kare ndokwainzi kurova guva. Then nekufamba kwenguva akazonzi aiwa machenura. Anzi tiri kuita machenuro. Nekufamba kwenguva vanhu vazhinji vachimbundikira chikristu vakabva vazobhabhatidza kurova guva kana kuti machenuro, vakati nyaradzo tinge tichingoita munamato hedu taungana. Now chichaitika pakurova guva kana pachenuro, kana munhu achinge afa akavigwa, kwaiwanzonzi mushure megore kwaizorohwa guva. Tsika yekurova guva yaibva papfungwa yekuti nyakufa uyu anogona kuda kuzomuka achititambudza sengozi kana sechipoko. Saka wainzi kana mukasarova guva munoparara nengozi mumusha imomo. Saka kwaibikwa doro, koteketerwa kuna nyakufa nevamwe vakafawo kare. Unzi aiwa chigamuchirai imwe wake ngauzorore, ngausatinetse, ngausadai. Kana vapedza kurova guva ndo paizogovewa nhumbi. Ndiri kutaura kare. Gore raipera nhumbi dzese dzakasungwa kudai. Hakuna aigona kudzibata kana poto kana spoon kusvikira guva rarohwa. Ndo akazoshanduka akunzi machenuro. Kureva kuti vari kuti iwo tiri kuchenura mufi uyu. Pada afa aine godo, pada afa akatigumbukira, pada afa aine zvimwe zvinhu zvinogona kuzotikanganisa isusu vapenyu. Saka taakumuchenura, taakubvisa zvakaipa zvese negodo rese nehasha dzese dzaanogona kunge ainadzo. Mutambo wacho waingoitwa wanga wakafanana newaiitwa pakurohwa kweguva, but pachinzi tiri kuchenura mufi. Asi vhesi yataverenga inoti kunyange godo ravo havachina. Saka chinenge chichitochenurwa paya haasi mufi uyu afa, hana chaachaziva. Pane zvimwewo zvinenge zvaakutoitwa zvisinei nauyu. Nyakufa atofa azorora, haasisina kana chekuita, haasi anounza ngozi kumba kwenyu, haasi anokutambudzai, haasi anokushungurudzai, haasi anouraya mombe dzenyu. Uyu afa uyu, kunyange akafa aine hasha, akatsamwira vamwe vana, mukaona zvaakunetsa kumba, haazi iye atofa azorora, hana chaachaziva. Saka mune makufanira kuziva kuti chaakuuraya mombe pamba chii, chaakutaura seka chii, chaakudai chii, chaakusakatetewa sarorwe chii. Haazi nyakufa uyu, musamupe mhosva. Saka iyo ndiyo yakazoshandukazve kuva nyaradzo. Saka vanhu vanotodaidzira vapedza kuviga, tichazova nenyaradzo mumwedzi wakati musi wakati. Now mubhaibheri kana munhu achinge avigwa, hatina patinowana example mubhaibheri yekuti vanhu vakazodzokazve vakati toda kumbonyaradzana futi, kana kuti vaitoseta dhete kuti musi wakati ndofunga tinenge tichifanira kunyaradzana. Ukaona zvichiitwa zvine maofficial dates ekuti taviga munhu nhasi 5-6 July, zvonzi musi wa 1 September toda kumbonyaradzana futi, chiziya kuti pane kachitsotsi kari kuitika. Munhu haanyaradzwi nedheti rakatarwa,
kana muchida kungonyaradza munhu munongomutumira mamessages ekumusimbisa, munogona kungomuzoti tiri kunamatirai, munogona kungomushanyira chero pamada. You don't need to officialize a program yekunyaradza munhu. Just as much as you don't even officialize nhamo, munotongozoti kwafiwa motosimuka nyange mamuine rumwe rugwendo motosiya motoenda. Saka nyaradzo iri officialized chivanhu chabhabhatidzwa. Ndoda kungoverenga mavhesi mairi matatu mubhaibheri ehama dzamwari, shamwari dzamwari dzakafa, patisina kuzonzwa kuti kune zvimwe zvakaitika mushure zvekuda kuzonyaradza zvakare. 1 Samuel 25 verse 1. 1 Samuel 25 verse 1. Then Samuel died, and the Israelites gathered together and lamented for him and buried him at his home in Ramah. And David arose and went down to the wilderness of Paran. Samuel akafa akavigwa, Israeli kamuchema. Kana hama yedu ichinge yafa, chemai vanhu vamwari. Kusachema hachisi chikristu, hakusi kushinga kusachema. Kana hama yafa, chemai, buritsai misodzi, ungudzai, ndokuti hasha dzipere. Musazorambe muchirangarira afa. Musaudze munhu kuti murume hachemi. Aiwa, munhu anochema, ndokusaka varume vaine misodzi. Dai varume vasingachemi, Mwari angadai asina kuvapa misodzi. Saka Israeli iri kunzi yakachema Samuel kusvika vaparara vamuviga. Mukaenda zvakare kuna Numbers chapter 33 verse ya 38. Numbers chapter 33 parutaurwa nyaya yaAaron, yekufa kwaAaron. Numbers 33 verse ya 38. Numbers 33 verse 38. Then Aaron the priest went up to Mount Hor at the command of the Lord and died there in the 40th year after the children of Israel had come out of the land of Egypt. On the first day of the month, Aaron was 123 years old when he died on Mount Hor. Aaron akakwira pamusoro pegomo akafa ipapo akavigwa ipapo. Mukatozovereka zvonzi Israel yakamira mazuva akati ichimuchema, vapedza they continued with their journey. Hatizonzwi zvakare kuti Israel yakazoti ngatimbodzokerei kuMount Hor timbononyaradzana. 1 Kings chapter 2 verse 10. So David rested with his fathers and was buried in the seat of David. The period that David reigned over Israel was 40 years. 7 years he reigned in Hebron, and in Jerusalem he reigned 33 years. Then Solomon sat on the throne of his father. Hatina patinonzwa mubhaibheri kuti vakazoungana vachinyaradzanazve nekuti David anga afa. Saka vanhu vaMwari ngatinzwisei zvinhu izvi. Zvimwe zvinhu zvatakuita muzita rechiKristu itsika dzechivanhu kwainamatwa vakafa dzatakungopa zita kechiKristu tobva taverenga bhaibheri. Otherwise hazvimo mubhaibheri. maKristu anoshandisa bhaibheri. Mubhaibheri hazvimo kuti kana munhu afa tapedza tinozomurangarirazve neimwe service, toisa rimwe dheti rekuzomurangarirazve neimwe service ichiti memorial in memory of. Hazvimo mubhaibheri.